anotobuda nemunomu saka zvuma zvacho pazvaitodonha maizvona munazvo ndakatozvisiya kumba asi manyini wakazvitora foto ndakatozvisiya kumba kwenyeko zviri pai zvimwe zvakatongozara yadhi yese panze panenge kudona zvinenge zviviri pazvinenge zvatouya ipapo pamwe pacho kana akarara zvinogona kuswana musoro kwake zvakazara zvimwe zvacho ndakatombozvichengeta pekutanga pazvakatangisisa kubuda ndopandakatombochengeta zvimwe zvacho vandangonzi maprofita andaienderawo achingoti chengetai zvinhu zvenyu hatidozviona saka ndazoda kugara nazvo bandakabva ndangozvirasa zviri payadhi panenge adonherawo kana zvaanenge aiswawo panguva yachiyo zvangozara yadhi yacho ari kuti chii maprofita acho ari kuti chii wataura zvinhu zvakawanda wataura zvakawanda saka ndinganyatsoziva kuti chipi ndechipi chacho asi mwana wacho kumubvunza anokwanisa kudai ndiyo atinoda tibvunze kuti zvitange akatanga achionei anditi ndo chinhu chakanaka ichocho anonza Melisa kuti zvitange chii chawakaona ndazorota madhemu anobatira bango achitodondurai ndazorota madhemu achitoera gumbo bhasi achiti vatanga ihombe patikaenda kuchechi namama pandazorota foto abata chigubhu chedrink chete ndiye medhemu anokudzidzisa regrade yami 2.5 pachikoro chipi Kanyahukwe alright saka after kurota medhemu ndopa wakatanga kuona zvuma here kana kuti chii chakatanga kuitika nangomuka ndakadirwa ufu hwekugaisa neufu hwekutenga neufu ezviyo andozomuka ndakadirwa mafuta eblue ane makala vanozomuka ndakaiswa zvuma nezviyo zvacho zvisina kugaiwa maitozviona here zvinhu kutozviona kwete kutorotapa kuitazviiswa na 12 o'clock dzeusiku 12 dzikangochaya chete ndonguva dzaandiswa izvo 12 dzikangochaya chete vakapisa 12 o'clock edzo dzikaiti ndakasvinura inini haiswa panongoita kunge ndakubatwa nehopi pa sazvichitaura kuti inini maiwaraidza kuti mubatwa nehopi nekuti inini ndandakuita nguva dzedze dzekuti 12 o'clock ndakudzitaimira kuti dzichai ndakasvinura ndione kuti chii chiri kuitika pamwana uyu dzikatochaya ndakatosvinura hadzaiswe ndikati kunge ndatowarwa zvezvo ndatobatwa nehopi big time obva atoiswa upfuya kana zvivezvi kana zvuma izvozvo kana mafuta iyayo izvo vanenge vangoda kunoisa saka kuona kwenyu imimi toti chisatanist here kana kuti injozi here kana kuti chii pamwana wenyu sekuti nandichazivi kuti chii pandichatomboziva kuti chimbori chii chacho chacho nekuti vari kutaura vamwe vari kuti satanism kutaenda kuchipostori ikoko
woti satanism, woti chikwambo, woti ngozi, woti varoi, woti njuzu. Saka handina chandichaziva zvese zviri kungonzi zviri paari zvese izvo. makambozama nachiremba echiwana akamboendeswa nemwana wangu kuHarare, inini handisi kwangu, zvakatanga tanga. Ndakambonzi nemwana wangu iye ngondipa ivo, waenda uchienda kuchipostori, uchienda kupostori wari ikoko, wazoguma wakuenda kuchiwana. Wakuenda kuchiwana kuya ndakazodaidzwa inini zvichinzi mai vemwana ngavachiuye tipendere madhara. Obva ndaenda zvikanzi tengai jira rewaiti, ndatenga jira rewaiti 2 meters, zvikanzi ndopindira madhara emwana uyu. Mwana uyu ane mudzimu uri paari, saka takatenga machira. Saka machira aya achapetwa kugara ari mubhedha, musabate kana kwaita seisiyanai nawo. Mwana uyu achiri mudiki, nguva ichakwana yekuti aite basa. Saka tichidzoka kubva kuHarare, takasvika zvikanzi mubhedha najira kana masvika musamboite chimwe chinhu, muchingosvika bhedha najira mbamene mumapfuga muchinamata misi muri pajira iroro, mapedza muri peta futi muwa marirongedza. Asi takashamisika, ndakapedza wiki rekutanga rechitunhu, ndakaona zvatanga zvaingoita pekutanga. Vanda ichifamba vatazoudzwawo nevangu zvikanzi endai kutiraizi kuna madzibaba vanoshandira ngotsvo, vandamboenda ikoko. Kwamadzibaba ikoko zvikanzi mwana hamuchadzokeri naye ngasare kune, vagara kumasowe ikoko ndofunga mwedzi wese. Agara kumasowe ikoko mwedzi wese, bva wazoti mwana ndakuda kuti aende kuchikoro, obva wamudzosa vatanga kuenda kuchikoro muna January. Apa panyauko pacho ndopazvaka vakatanga futi. arongodzidziswa nasemu medhemu waanorota Pazvakatangisisa aidzidza kwama wangu uko, medhemu waitaurawo kwama wangu uko ndiwamwe nemumwe musikana, mwana wamwe maiso waigarawo muvhireji Matati. Ndo vanhu vaitaura vachiona usiku pane zvaiitika. Vatazobva ikoko manje ashandirwa namadzibaba, vatachiuya kunoku vanzi ngaende kuchikoro, vatatanga kugara kunyauko ikoko, vaenda panyauko. Aenda panyauko ipapaya vaambodzidza. Pakangoti munamato wangu ndaushaya muchiuno make, ndopa tambogara kunge 1 week yechi2, ndopatakaona vatanga kungorikana ane niklesi. Vatamubvunza kuti kuchiri muhuro chii, zvikanzi iskava. Tati skava iyi haisi skava, nyatsa kubata uona haisi skava, zvikanzi iskava. Ndaipiwa namedhemu kuti ndipe wamwe kuchikoro. Ndikati aiwa, bata chaiko chaiko chinhu chiri muhemakomo, vatobata. Zvikanzi ndinorumwa. Ndikati haurumwiba, zvikanzi asi ndotanga ndaita munamato kuti ndibvise niklesi. Vatati ita hako, vataura nechindevera achinamata nechindevera achibvisa niklesi yake, vaisa pasi. Saka mangwana acho takazoona panga akarara akadirwa mafuta, pasi pacho anga akaiswa zviyo. Zvazvakaita kakukuyiwa asi zvisina kupera kukuyiwa, vazvidirwa mumusoro nekumeso nekuzvitsamiriswa. Apa pemusana wake apa papane chinhu chakaita kunge chichena chakaita raundi kudai so, vachiita spring ukwacho vachadai so, zvakanaka kudai, chiri chewaiti paanorara pemusana wake. Vachitanga kuramba ari kudirwa mauruzwa mafuta iyayo. Vatazoti rimwe zuva takatogara ari manheru zvekuti tapedza kudya paipa, vakaona humwe yazara zvimbu zvomwe tudiki tuchena twakati mbu. Vatotanga kudonha, padonhera zvuma zvezvitobuda ipapo, kadai akamira zvinozara mumazamu, zvongodonha futi zvega pasi. tikuzvidzwa nyaya tikuyenzwa. Saka kwamadzibaba ndokwega kwaakambogara achirapwa ikoko. Akambogara kuHarare, wakatanga pazvakatanga mwana wangu musikana ndo wakambogara. Wabva azogara kwamadzibaba iwawawa manje pakazenga achizoenda kuchikoro ndochete. Saka kutaura kuti medhemu waari kuona ndiye aripo futi panyauko ipapa.
wekwama wangu wari kwama wangu, wepanyauku wawepanyauku. Sazvutaurere kuti kwama wangu kune satanism, kunyauku kune satanism. Takutoti pamwe ndizvo tasangana futi newane satanism panyauku pasi. Panyauku zvakutoita wese. Nokutoita wese. Mumba takangoereka takabva makuseni iyo iyi yekuti anomuka akazorwa mafuta okuti gedza ndiende ndobatsirwa uchikubvunza bvunzo wangu. Pataenda panext village kuti anobatsirwa ipapo. Tichidzoka kubva ipapo ndakapfuurira inini ndikati ndokuenda kumvura. Tichidzoka uyo achitura mugoma akasvika mubamane zvinhu zvazvirimo. Zvinhu zvazvinhu zvakaita kunge madhumbe zvakakora kudai. Uku zvine maruwa. Chichitu chacho chachihombe nechidiki zvine maruwa asi zvakanyorwa mazita. Zita ranga riri rechi3 ranga riri ramedhemu wake vanomudzidzisa. Anomuziva zita rake. Sorry, ndichatonge ndichakudzoserei mashure. Ndisati ndabatsira mwana handiti. Imimi makamboenda here kuvakuru vechikoro? Handiti mwana ane problem? Mwana ari kurwara handiti? Makambosvika here kuvakuru vechikoro vari pachikoro muchiti ndo dambudziko randiri kuona kumba kwangu, ndo dambudziko randiri kusangana naro pamwana? Hedhi wakatouya wakatotora mafoto zvinhu zvese izvozvo hedhi vanozvidzwa zvese. Saka hedhi kana uchizviziva wakazotorawo danho ripi kuti wakubatsirei semwana wavo ari pachikoro, zviri kutangira pachikoro? Hedhi wakati regedzai ndikupei mari yebhazi yekuti mufambe nemwana wawandipa $5. Zvikanzi endai naye kungotsvuku kwacho kwakamboshandirwa pekutanga vandaenda ikoko. Nekuti wakati kuti titaure nhau izve zvekuti todaidza medhemu kuti medhemu tipirei tinzwe nyaya dziri kuitika hazviite touraiwa. Saka nyaya iyi tongoita tega. Saka kuti aiwazve wosvika kufa here asi ko mwana achiramba achiita izvozvo? Because kana iye ari kuona vana medhemu wari achiita combination navo, dambudziko riri kusanganisira riri kuinvolved vana medhemu handiti? Zvitaura kuti vana medhemu vane chekuita pamwana handiti? Saka hedhi angazotye kufa here ipapo kana kuti anoita kuti wabereki wese wane vana vari ipapo wanga wachikokorodzana muchinge muonesane zviri kuitika pamwana? Wakati zvinonetsa kuti zvitaure pamusaka pekuti zvinonzi tapfuma. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana paine mubatsiri anokwanisa kubatsira anomborofiti kana achingawe pachikoro panapa oita zvekuti medhemu oite zvekumanifesta vanhu vachiona ndiko tigone kuti medhemu mazviona aka zvinhu zvaitika kwete kuti tinowati chii chiri kuitika pano hazviiti. Ko mubatsiri anouya sei pachikoro zvisina kutaurwa nahedhi? Hanzi mimi ndai munotsvaga kana mamuona munhu wacho ouya oita izvozvo mumedhemu omanifesta maticha ese achiona wese vanhu vachiona pachikoro ndiko tigone kuti nyaya iyi itaurwa. Pasina izvozvo hapachatogona kuita. Alright. Apa achikunetsa mwana wenyu yega ndiye ari kusangana nedambudziko iri? Hazvisi kuenda kune vamwe vana zviri kungoya pamwana wenyu? Hapana munhu watatanzwa. Pane wandakambonzwa medhemu wavo vachitaura kuti hedhimasta vachiti pane mwana akazvimba dama panapa kudini uye zvikunzi zviri kuitika futi pachikoro panapa asi kuti zvitaura hazviiti. Mwana yatonzi akazvimba dama kudai ndakatombomuona tipa nemhino kuenda kusaidhi kudai. Saka medhemu yanotogara ipapo pachikoro? Anogara masape muno wachienda sho. Medhemu anogara muna marusape achienda kudzidzisa kunyauku?
Alright, saka medhemu wacho pamaka handiti mwana paari kuenda kuchikoro medhemu ari kuziva kuti mwana arikuzodai ari kutiwo nazvo saka ari kumbouya kuona here mwana nini medhemu wanditombo wazive ndandakana musi wandakambona kubvunzawo kuti kumwana uya hapana vana headmaster ndo vari kuzviziva nevamwe maticha 4 vatakapinda dare navo nekuti munoona kuti imimi maivanhuisa nyaya yako komiti yechikoro yese nditi komiti yechikoro yakatodaidzwa ndikadaidzwa futi zvinanzi veine mwana tinzwa saka vabereki vari kutii nazvo because imimi hamusiri vabereki haisati yasvika kuvabereki nyaya iyi iri kunzi ngatitetega imimi famba ine mwana kana pawanika munhu anouya pachikoro pana pachiti anogona kuti medhemu wamanifesti vanhu vese vachiona totangira ipapo pasina izvozvo hapana chatogona kuita zvototi nezuva tichitouya takatuma umwe ticha wacho pachigaro wakati imboendai kwamuri kuenda ndichanotaurirawo hedhi kuti mwana uya zvaachaoni pane zvaakunyanya wakasvika pakuti dambudziko renyu rakanyanya inini matambudziko mamwe ndosiyaona asi renyu riri siriyasi sani ndamboona zvakadaro tatotesana namaini navo tichitouya kuno nhai mwana saka iwewe zuro racho wakanga uchionei kuti uzosvike pekuti maziso akuti hauchaoni kuti vanhu ndavo ndakatanga ndichiona blue ndapesa ndakungoona fishi dzega dzega dziri dzakazara pandiri kusvika tiri kuno kusvingoona fishi saka izvozvo ndakuona kuti kana tv handi tv ichitanga kubaka hameno zvainoita ndo zvakuita maziso angu so fish hauchadziona hauchadziona saka iwewe pese paunombonge uchiona zvinhu zvese izvi pane paunotomborota nemachira here kana kuti machira kana kuti hausati wamborota machira acho ndakamarota machira angu kare kare zvisati zvatanga here zvisati zvatanga wairota chi ndangorota machira akaitwa tikatonge tiri kunoko kutauni kunoko asi tichitotenga machira akadaisona akatoita laini daisona ndopandavhana topepuka waida kutenga machira rudzi tanga takanzi ndewatenga jira reblue ndoratirenonotenga fana topepuka ipatirenotenga jira iro alright saka iwewe uchitota medhemu unenge uchitota muchiitei ndo pane mubvunzo wangu ipapo tatatonge takatongira sona ndo panonge vachitaura zvese zvavanonge vachitaura unenge wachitii kuti watanga ihombe vachiti vada kutengera pandakatanga kusvika pachikoro vachiti da kutengera uniform kuti uite prefect manyaukwe ndopo watida kutengera uniform uite prefect wakataura nemuromo wavo zvisiri zvekuti wanga uchirope muhope waitaura kuhope zvobva zvazodii ndopandakazotanga kudirwa zvinhu izvozvo wakanga iwe kuhope wakabvuma here kana kuti wakaramba ndaitovarambira kuti uniform yenyu nanitomboidi ndopandaifa ndatopepuka ndotonetsana navo
Alright, tikuzvinzwa. Saka amai tikatishaya kubatsira mwana wenyu tichaedza kumubatsira. Isusu hatiti tinogona ba, asi tichazama kubatsira mwana wenyu, tozama kumubatsira. Still tichasvedza sekuru, ndiye achatiudza kuti tinofamba sei, kwete kuti inini. Nyanga iri mubvunzo yangu panyama, nekuda kunzwawo nekunzwisisa kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi, ndonyaya iripo. Yeundi saka tichazama kuti timbomubatsire, tione kuti tinomununurawo here. Ndo mashoko. Kana mamune zvimwe zvekutaurira tisati tatanga nyaya dzacho. Asi baba vemwana ruziva here kuti ndo zviriti? Pazvakatanga baba vemwana watakatoataura tikaona izvi tikatombofamba nawo, tafamba nawo baba ava vaneka kubatwa kwakaitwa chinongedzwa chibvunzwa mibvunzo dzawaibvunzwa. Baba ava vakaramba nhau dzavo, chechi ikapera zvikanzi yanaogusikana handini imwe chechi, kwabva tatenda pane imwe chechi ingeri panext futi. Ndasvika baba yabva wabatwa futi kechipiri, wakasvika wachibvunzwa kunzi baba, mudzinza menyu imimi ndaona muchinongedzwa baba, asi iye zvinezvi muchisvika kumba kuenda kuti muunganidzane wefemiri yenyu. Kana maunganidzana wefemiri yenyu baba imimi, ndikuda kuti mufambe. Kana mafamba ndaona baba manongedzwa, hapana chamunoziva here. Uku kwechituku, kwekutanga uko kwakabvunzwa zvokaramba, kwechituku zvabatwa futi kechipiri ndopakati ndagutsikana. Ndagutsikana ndedzei ndiende kumba ndinounganidzana wangu zvanzi, asi kana maenda mukurumidze kudzoka, ndekuti pane zita randaona ramakapa mwana izita rani. Zvikanzi wambudondera tete, wambudondera mainini. Zvikandaona zita roda kutaura, mukurumidze kudzoka baba kana maenda kudzinza kwenyu. Bva ipapo zvese zvanga zvakuitwa mwanawo zvekudirwa kuita sei zvese kusvika iye zvino hawabvumi kuuya. Hawabvumi. Ane umwe mukadzi? Vanoramba, ane umwe mukadzi. Mimi muri wekutanga here? Handisi wekutanga. Wakatowanda wakadziwa. Ndiega mwana wake here baba? Ndina inini. Asi nemwe mukadzi wavo unoona mutiri vari kumba kwa. Saka baba ari kumba kwake? Iye uri kumba kwa. Yasa panonetsa, nekuti pamwe hatizivi pfungwa dzake. Pamwe anenge akuti pamwe zviri kuitika izvi zviri kutaura kuti pamwe haisi dzidza rangu, amene zvaanenge akufunga upa. Nekuona munhu akati uye achidzoka, aiwa hauzwisisi. Kakutouya asingatouyi kakakwauzviziva baba iwawa. Baba iwawa kutowaisa apa nemwana yamubvunzi chinhu wachinobatwa apo unototi asi baba vane nhau pamwana uyu. Ndiye wamukupomerere. Pandakasangana nawe inini baba wacho mutauni, wakati hama inini mwana ari sei? Ndikati mwana ari right, zvamusisa uyu muonawo mwana. Zvikanzi handiti mai vacho havachada iri foni yangu here, pamwe wakafamba wakabata inini, pamwe mune muchiti ndini ndikuroya mwana. Ndikati hapana kumbodaro tatopesana. Batwa unobatwa. Saka mutavati zvasangana kuti pane zvedzinza rake? Zviri nezvekuti kwawanda kwandazvinzwa nezveusatani zvese zvitoripo. Kuzviziva baba uyu waruzviziva, nawinza kuzviziva, asi pawakadziitira ndikuona kunge mazuva waimboti mwana uyu ngaauye kumba paholiday ndikaona wana, ndikuona kuti ndo panenge pane zvakaitwa.
pandaimbowaendesa kuholiday mumba kwachirungu. Zviziva lozviziva. Tazvinzwa. Isusu hatiteereri zvamunenge muchiziva. Tikungozvinzwa hedu asi hatishandi nezvamunenge muchiziva. Isusu tinoshanda according nezvinenge zvabuda mudare muna sekuru, handiti? Ndo zvinhu zvatinoshanda nazvo. Tonzwa kuti zvinofambiswa sei, zvinogumira papi, handiti? Ndo mashoko chete. Tupo mwana wacho nere. Msongwe. Takuona ishe.
chamuka zvibiso tingatyira imi ndizvozvo pakanaka izvozvo sekuru takudaidza ivo pano kuti mumbotionerawo varwere vatiinawo pano watitikawo mukati meuno musha kuti tingewo muchitipawo mazano kuti tingagona kurwawo nazvo sei zvinganetsa izvi. Mashoko atakudaidzira isekuru varwere uyo mwana uyo ndiye murwere ana mama wacho vari papa avo ndi munin'ina wamai wacho avo ndiba munini wacho murume veavo zvakanaka hanzi garirai pasi musagarire henyu pakakwirira munogara pasi. Alright. Hanzi musatunikidzire makumbo. Hanzi makadi zvenyu. Hanzi kuri sei kumba? Ndimo madibwerera kuna nawadibere. Mwa muri kwani? Bambo wani ngai. Abo wedu. Wakashiri. Ndiye bambo wangu mingalia. Hanzi bambo wenyu ndiye baba wenyu hanzi ndiye mingari here. Ndibyo ambuye soife pano tingaronge ibyo neyo ngafika pachipitali ufika pachipitali si wantu anatanga waona kuti chanyi chikukonza muntu kuti muntu adzaone kurapiwa nsibyo. So kana mafika pachipitali tingaonambo kuti muntu matenda anaiye bamsoro bamanja ndimtsana mimba nendi mwendo zvense tinatanga taona sito dzaona kuti tikukupasani mankhwala aponi sibyo taonambo kuti muntu audwala nani kenanga anga udwala na sida siwepo mpasa mankhwala misoro kumpasa mankhwala fiviri penango mbadziwa lini kuti muntu ana matenda ashuka unadziwa lini penepo nengo singadziwi so nitanga waona kuti chanyi chikukonza muntu sibyo inde matenda alipo pa mwana zviribe kunyanga zvinabwerera pa muntu ne azvibwereri pa mukaya yani zvakabwerera pa mukaya ne muntu asamona achita nsimba zakuti tini dzakufamba kuti nadha ine pano ndakukonzeka matenda ndibwererera sibyo. So zviribe kunyangari zvimbayitika zvimwezvo asi imwepo kumuyikwa ni imwepo nekulonga kuti kumuyikwa kwa paiwe mwana uko kumuyikwa ni imwepo ndikuonambo ibyo khala jakabobo mbakwedu kuli kumuyipano imwepo kumuyipano ndichangoti pakuona go
Mwazvibva nebva ndasiya ndangoti pang'ono chi go basi ndichati pang'ono gova ndasiya tamwe ndikuona pa kumwiyi kwanu kwaita nkhani ya vantu vatadza kukhala bzakanaka kuamuna paita nkhani ya akazi ya vana vatsikana vatadza kukhala bzabhowa kuamuna nebzinthu wangaite asi kuti nyumba zawo ziite mfumbo wa mapfiwa habziri kubuda daro pamune musina kunzwisisa munoti hatina kupanzwisisa tokurondedzera imunzwa inotenda so ndikingabvunza chanyi chadaro kune maunguzwa akaitwa mukati mamuyi wanu kwaitika maunguzwa akaitwa nawabambo asi wabambo dzatangira kuna bambo mkulu nebambo mkulu mungatinywa sekuruzha si dzaitika kwenye kule wadatogora ne muna ife pandani mankhwala watogora mankhwala ya chikwambo chingabwerera kuyakhala mukati mamuyi chakubwerera kuyakhalira mukati mamuyi asi diposhi wakadzalongerana kuti wachapasana mkazi walongerana kuti wachapasana mkazi hasabzina kufamba daroba si wakadzati pane uyo mutsikana wopasa wangaona kuti akula akuda kulodwa wochosa wopasa kune mung'ono nsiaoneka kuti akula akuda kulodiwa futi wochosa wopasa kune inango si kudzambala apa siyo mkazi anadza zvifune bzimwedzo mapazwisisa hamuna mapazwisisa hanzi vakuru venyu vakatora mushonga wakaita wechikwambo zvavakatora mushonga uri wechikwambo but pakunge vachinge vati tozobhadharana vakange vakatsidzirana kuti vachazonge vachibhadhara nemwanasikana wekunge vachiendeswa ikoko but chakazonge chaakuitika ndechekuti mwanasikana uyo aipirwa ari mudiki akanga angokura kuti zera rekuroorwa raokwana waibva vamutora bva vamurodza bva vatora chinhu chiya ndobva wagadzikazve pamudiki akangokura zvakare wogurunura woisa pane mumwe akangokura wogurunura woisa pane mumwe achienda kunoroorwa saka izvozvi zvinhu zviya zvaakugumbuka zvine basa zvino zviri kuoneka sekuru nauye totoinzwa kwese kwandotonamata tozvinzwa ine pano ndipo zvina ndikuti hadzina basa ndangoti ndikurongereni padeko basi muzvibve antio habzina kutangana imwepo babzidatangana wenango watete watete wacho wese wawawa hapana tete wakanga wasiri mumba ndozvinotinetsa kwatiri isusu ndokukunetsa asi kuna natete hapana tete wakafa asiri mumba wakafa mudzimba dzavo kana rume wanotofa mudzimba dzavo isara wana tete wako imwepo dzakusarire imwepo wamwe akunetsa chinotonetsa muimba yedu isusu yababa wangu ndomatiri kutoona mutori nemadzudzu ise satangira zvikurongati bamba ano ndiyakaromba here kana atisuziva vese nada mungarekera nyekudziwa ndiri penepo munenge muchifamba muchizvibva nenkhave kubvunza ine pano tobvunzwa imisi ine pano ndine ndadzanyu zvapo ndine ndadzanyu zvangu ine padide patitaurirawo sekuru kuti akazviita ndiani so nkhondo yakusimulani kumwiyi kwanu inkhondo ya mwana ikandipinde munaye nkhondo yakusimulani kumwiyi kwanu kuti mubwerere pano nenkhondo ya mwana mwana aita kutambura mwana atambura mungafamba penepa ne bzilibe kupata pasa mazvibva mungapita kwenseko mungaenda kuponi bzensene bzilibe kupata chini mapitikambo magiresha mungati dziponiwa mungaendambo kwa profitiyali nentsono kupata basa matenda basa so ine ndinoti pang'ono go inde usakhanisiwa uri kupone
mazvibva ne zvauripo lero koita nshawi rakhala pamwana mazvibva nshawi rimwe rondora tenderi usathaniwa kuti upinde pachinyi pamwana lero koita kudzinza kwacho koita nkhondo ziriko zatenderi kuti usathanike upinde pachinyi pamwana mazvibva so usathaniwa ndo hwavha watungamira kwenda kupi kumberi ibvi bvakuhwanda bviri kupi bviri nsure kuita nenge usathaniwa ndo uri kushupa chinyi ndo hwekha uri kushupa mwana asi kuna nkhondo ziriko shuwa kuna bzikwambo kuna ngozi bzirimo mukati mamuyi wawo si bzida palamurikani walimo mumushamo so tingalonganyi bambo pasina palibefe panatironge gunkha tinada iye alipo tiwauza to zvakati mukudziwa ere musi wakati mudadari musi wakati pakadzadari musi wakati pakadzadari sibvo mapaswa ere pa kuronga magunkha ungalonga magunkha habziiti tinafuna mwene wabzo wakaramba kuuya manje sekuru idzi anotoramba bzina imwe anotoramba sekutambudzika kwese ikuku ndiri kufamba ndega zvekuti mwana ndodii ari kuramba ikari kuona nhamo ndini sekuru iye haana basa nazvo ngachange aramba sibzo kana aramba tozidziwa kuti ndikuita tani unofona ndaziona yakuti waraku ngabwira asina kuwanza nkhani tiri kudayo kwarisati kuma unoziva zvekutaura Hello, banguru makadiro. Tiripo yedu. Wako yaiti kuise ikoko. Nanokumbiro muri mutauni ere? ndingaposha agare Muri kumba. Nandikumbira wakati musvike kuno kutauni. Kunoku mwana haasi kunzwa musheba saka pane kwatamboenda naye saka zvanzi uyai kunoku. Uyai kuno kuvhengere kumaara. asai 18. azingachendera ungabweresera inango ekambo mkomichi ya ungabweresera inango ubwera nawo kuno si ningafuna penako na madzi
mutombo. Come on. Mutambudzirepo mwana. Chii? Mosha. Mosha. Chii? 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 Chii?
Famba. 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 Charamanzo. Relax. Fora. Olha a pampa. Ndiyo. Umeona? Kwa masuri na tudu. Unaona nanga? Kwa masuri kwako. Kuna mama na mkazi kuna jingine. Kwa nani? Sawa kuna. Sure. Kami sabon. Muni. Nine. Chitaurira simuka uenda kugara uko atiutiuze kuti unenge wakuoni mabwera naye ari kuona vataniteka mubata ruko vane zuru nati mtsikana ungasi kuona Hapana zvingandichiona. sewa kundona Kuenda kuona. tasava kundona Kuenda kuona. chinyi Ingudu. ichi chawadakarira ichi chine ruvara rwedzimwe zvakanaka hatiti tikuyemera bambo wacho ndizvo tangoita padiki basi titonomirira bambo wacho sibyo zvizhinji tinadzazviona taana bambo wacho sibyo here nandi zvikatu mukutenderani nazvo tiemere bambo wacho angafika urazibona titone kumira
Hanzi baba vachona vanosvika nguwai kana kuti dzenguwai kuti tione kumumirira. Ndagara kure. Mabuo. Tife tinoda kupedza dambudziko kankhade tinoda kungomubatsira. Wazvibva? Handisi kufuna kwambiri ndikukubatsirani. Wazvibva? Serinafana kuti akaika mhepo ipapa ngaivhirire kuenda kwavari. Sizvoti? chokwadi chaicho haicho chechokwadi ndobzekani ngataure akaitambo kuti veneyo akalembo achiona masiramusi mungatenderi vatsikanawo basi ndo mungatendi neni pano siwada kumbira ndikabva muntu akandikumbira kumbira mubatsire mwana so mwana adafanana nemwana wangu mensi ndakabuda sani muri wana wangu tizvo so hatisiwa kobiri basi tinabatsira kana asina kobiri tinabatsira muntu. Hello Banguru, makuya. Mosvika nguwai manje? Mufamba netsoka? Saka muchaita 1 hour? Alright. Asi hakuna mushika-shika? Alright. Banguru. Ngamukhalira pano. Mukhalira nduzi. So kuchikora kwaunafunza iwe kunafunza mwanayo mudaronga nedambudziko remwanayo muri kuchikoro takaronga naheadmaster samaronga tani headmaster wakati fambai murapise mwana kana iwo waluziva wacho kana uchigona kuuya pachikoro vachiitisa kuti medhemu iwa wamanifest kana paine zvine zvichiitika vanouya votiitira kuti tizive kuti ari kuzviita zviri vari kufuna izvozvo mwapo mungaende mutaure navo ndikufuna ine ine pano ndikuzvifuna kubukira pachikora ndani yataure nemukuru wachikora omuzotamuona ari kuda kubukira papo namba dzavantorinadzo idzi haina ndizviziri zvozvingerengere ndati ine pano ndikukutumani zviri kwamuri kuita zvezvingerengere kana kuti mungaende kotora nemuromo nowadza kuti ine pano ndikuzvifuna ndingafune kubwira tangweranyaro kuita zvintu zvakashata pachikora pane vana tangweranyaro kuita zvintu zvisina kunaka pane vana hazviiti kwasho hazvibva so kuti zvintu zvideke tingada vantuwo vari kuita zviviri zvinovapa sanyu zvavari kuitazvo sibvo
takuziva kuti ntchito yacho njani vari kupasiwa chanye nacho sibve zvozvo tikafamba zvakadaro tinopindirana ichogadzira mataura wasombozviramba vakatoti mukaona ari kuti vanoda kuuya vachiita kuti medhema watizive munhu wese azive totowada vanhuva ndiri pano ine pano madura nguva ndiripo mazvibva ndiripo asi nshavi ndiri pane uyu ndiri kuti chose nyamusi nada mangwana nyamusi ndiri kuti chose ngabe kuti chabvi mangwana tichadzati nyamusi ndova ndaupezeka tambwe mwe pane mabwera muchiti hasi kuona nemaso sako akona nandingwana ndibyo here zvekutaurikazve andizvere zvitaura wazvinzwa here wazvinzwa zvataura mano hunzeni bzandaroma Badzi zvatiri kutaura zvekunoti hanzi wauya panapa usingaoni ndizvozvo here kana kuti kwete? Pawatosvika panapa wanga usingatooni? Wanga uchingoona mashavazi chete ndo anga ari kumeso kwako? Saka asi izvozvo wakuona hakozvo? Handisi wako akutoona zvakanaka? Oh. penyango mamu kunama kuti asikuona Kana zvichinge nandi mutsikana anga usikunyekwa kuti usikuona mabwera muri vangasipana amurongani ndaikwenda nyadzasangana pari kuya bambo wacho apana bvanyeperawo kubva nezuva nemadiri anoita munhu kuona ivi uchifamba mutauno usingambodi kuona zviripo kuona angasi kuona aiwa kana nesuwo tabiipaone pamusaka pekuti arikubvunza kuti mauya muri vangana kutoti handisi kusiwawo nandoazuu pamabwera nemwana yanga ari kuona nkani kanga akabata kana nekukwira pamasteps anga ari kuita zvoku saka handifungi kuti angachiona handifungi vanga ari kufamba vakamubata saka chingotarisa sezvaanga mafambiro anga achiita naye handifunga anga asiri kuona anobva nedzina racho Melisa uya kutaura yokumona mauya naye nkadi pomabvako ausudza kuti mafika sei pano ha kana mai kuona tinotenda kana mukutaura kuti mai kuona imwepo meka asi kumboona bashuka anga toti pamwe pacho ndandimbera ndichikanganwa akaumbo kuti ndine munhu asiri kuona ndombomira naye ndakuda kuenda ndotombofamba distance sasa rakamira azotaidza kuti mama mandisiya apirigado tazvibva so ingaitamba kuti
zvintu zvaita zvemutambo yankadzi mbuya kuti wanda waita matombo taari pamoto matombo asati apisa nokuti taona kuti tikamhanya kuti takutoisa mvura yachona nematombo achona asati apisa tinozoisa matombo kana akupisa lero mvura ndingabwera ndichidzamu ikhandeka mazvibva zvokusenzo ndakanendichava pakanaka tinoonana chino penangobamba wacho anenge achiti tini sizvo pereganga ora zvandanzwisisa ndanzwa zvichinonzi panhau yatanga kubatwa ndiana mai kumba kwakabva ana mai yatanga kubatwa nhau iyoyo wanzi vana mai ndiri kuona kumba kwenyu hakuna kuchena zvakusina kuchena kumba kwenyu pane vakuru vakaenda kunoromba zvavakaenda kunoromba vakatora mishonga yekunge pavakatora mishonga iyi vakatsidzirana nechiremba kuti mishonga yamatipa tinozopa mwanasikana ndobva patsidzirwa mwanasikana uya achiri mudiki zvaanga achiri mudiki mwanasikana wasvika pakuti mwanasikana kana akura waibva waisa mwana iyeye zviya zvinonzi kugurunura zviya zviya wobva waisazve mumwe mudiki uyu akakura zvekuti ada kuroorwa wotorazve uyu aenda kunoroorwa wotora wobvisa uyu woisa mumwe saka zvinhu izvozvo zvaakunokonzeresa mumba mavo kuti dzimba dzavo dzisamire zvakanaka kuti zvipfiwa zvavo zvive zvichindengendeka ndengendeka ndo nhau yatanga kubatwa asi sekuru wazonge vachiti inini handiyo nhau yandauyira nhau yandawira yamandidaidzira nhau yemwana kuti ndione murwere saka murwere ndo pawatanga kutsanangurirwa pamurwere kuti hongu nhau iripo ndeyekuti pane usataniki huripo asi mukati memusha wavo mune zvimwewo zvirimo but kuti ndigone kuzvitsanangura kana kuti ndigone kuzvitaura baba wachona aripi ndopanzi baba wacho hapana baba wacho ari kumbawo kwake ndobva afonerwa baba wachona zvikanzi uyai kuno akati aiwa ndinosvika manje regai ndione kuti ndotiza ndipeiwo 1 hour ndinenge ndasvika ipapo ndobva panze oraiti nasekuru ndiri kumuda kuti ndimirire zvinhu izvozvo zvifambe zvakanaka sekuru ndokubva amborapa mwana nhau yekunonzi mwana paasvika muno mwanga asingaoni paatobva kumba wanzi ane zuva rineri rati rechi2 asingaoni mwana saka zuva renhasi ndo paange achisvinuriswa nasekuru arapwa nasekuru maziso paasvinuriswa mwana abvunzwa zvaabvunzwa mwana akapindura kuti chokwadi ndiri kuona vanhu vaviri ndiri kuona ruvara rwakadai ndiri kuona uko kune vanhu vakadai uyo ndibamunini namai inini sekuru ndopati zvakanaka ndobva amubvunza zvakare kuti pawabva uko wauya nevanhu vangani mwana akati ina handisi kutomboziva kuti tambouya tasvikawo sei muno kana kuti tauya tiri vangani pano sekuru ndobva ati pakanaka hazvina kuipa chinhu chiripo ndechekuti ndichadzoka regai ndimbozorora ndikanga ndazorora panouya baba wacho ndowandiri kuda kuti titaure kana kuti titsanangure ndobva vakumbira zvakare wakati tange tiri kuchemawo kuti kuchikoro kwaanoenda headmaster anga achiti mukanga maona vanotendera kana kuti vanoti vanozvigonawo wauye wambomanifesta pachikoro ipapo wachimbobvunzawo kuna medhemu ari kuramba achitaurwa nezvake kuti timbonzwisise saka sekuru madoranguwo vati aiwa pakanaka inini ndiri kuzvipira ndiri kuda kuti tiende ipapo ndosvike ndoite zvandoita ipapo zvinhu zvitombobude pachena timboona kuti tiri kufamba sei wakati aiwa pakanaka tichaita kuti titaure naye ndonhau yatabata kana ndonhau yabatwa nasekuru muno kana pane pandasirira mama munondibatsiridzawo tinge tichifamba tiri pamwe chete tazvinzwa saka musikana akuona ndozvaari kutaura nesuwo akundona nesuwo tiri kutoti akuona nekuti paabuda ake asina kubatwa ruoko kuenda kutoireti pakudzoka mama wacho angomusiyawo ikoko paatodzokazve ega akauya akagara paakagara ari ega asina kunge ari kutombobatwa ruoko saka tinoti aiwa zvinhu zviri kunge zviri kuratidza kumberi kuti kunogona kuita pundutso yakanaka
muda mutaurira mashosa Unoona achisekerera. paasvika panapa ndinaenda kunovagachirawo ndatoenda ndatonge ndichitopinda ndobva ndatodaidzwapo kuti vanhu venyu pane vanhu vamati vari kuuya vanenge vakuuya kuenda munovatambira ndobva ndatobuda pakona apo iyo vachisvikawo ndatovagachira pandatosvika ndichiendesa ruoko inini kuti ndimuti mhoroi haana kuunza ruoko rwake ndikangosiyanawo nazvo ndikatoti neno pamwe munhu uyu ari kupenga kana kuti ari kudii ndingodii ndisiyane nazvo ndobva ndatosiyana nazvo ndobva wabatana maoko kuya vakasvika vakabatwa ruoko apa akasvika akagadzikwa apa but izvozvo kutondinetsa ndikutoona munhu akutoti vanhu vakataura nyaya vanhu vakaseka iye akutoseka wakuona kuti vamwe vanga vakusekawo saka haiwa zvinenge zviri kuratidza nzira yakanaka izvi Nyangosipona. Nyangosipona. Ha? Saka wakundoni. Zvichuku zviri musvipa. Tosekerera uyu tazvinzwa. Alright. Saka regedzai timirire tinzwe zvinoda kutaurwa zvacho handiti. Toona kuti munenge muchibatsirwa sei. Ndo masoko. Wani wacho wani wacho anga zvepatra bhasikiti zvikanzi tirakuenda nokucherera mushonga webhasikiti azodzoka kandipa bhasikiti handizozoti takasende. Asi wakatambidzwa nemushonga yacho. Wakachererwa nemukadzi here kana nemurume? Nemurume. Anga ari munhu mutema here kana kuti murume? Ndokanaka ne. Chaungoziva ndichati munhu anga akanaka. Saka utati chauziva ndichoti kudonha kwawakaita wabva watanga kuona vanhu vakanaka. Ndowega wanga kwawangaonawo. Ndandinawo. Asimboona. Ndandazongoona fishi chete ndazona ndangoona mazimana. Vanhu chaiwo handasikaona. Ndandongoona fishi chete. Kopa wakasvika kumba kuna mama. Unga usingamuoni? Hapana munhu ndandikuona munhu. Sautati pesapa utorata ungori kuona zvinhu zvekumvura chete. Ndo zvaungokuona. Ndangomugona zvinhu zvekumvura. Sautati ukanyatsaenda parwizi unotorwa uchienda. Handisiwe. Handisiwe. Ndo zvazvikutaura kuti ukangoenda parwizi pane njodzi wakutoenda. Tati hautorina mazuva unenge watobaya. Iwe urumbopiwa bhasiketi remushonga uri panze. uri panze Uri panze. uzoti ukasvika parwizi Eh? Kuenda kudiwa. Saka zvazvotoda umbotidainza wanga wakambopinda mumvura macho. Vaitonyatsodzidziswa vati mushonga unorapa zvakati nezvakati. ndemuratoda zvirunzi rakasina kupera mvura kasekuru yakadzona mvura panochisa nokuti mvura manje yakadhirenwa navanhu vanoita zvefodya vachiri mafodya vakadhirena nemai yavo kwasara mvura pakati panotyisa pato nedombo nezibako saka ndopo waichera mvura kanachera mvura inorora wangu iyi ndo pakanodonhera ipapo Apinda mvura. anzi anopinda mvura adonha pajecha racho ripo pakuti mvura apa apo pacho
handisi kunyatsaurinzwisisa asi ndonzwa hangu zvamukutaura asi hazisi kunyatsopinda musoro mangu. Padhemu apa paimboitwa nezvii? Hapana, ringoridziwa so rekutoti kana mukaona mvura yakazara rinotyisa, asi rakazodhirenwa nefodya kuti basa kudidza fodya yavo dzekumaminda, saka mvura yacho yakabva itaika kupera yasara pakati chete. Pakati ipapapo ndo patikuchera mvura ipapo, ndo pakanodonhera ipapapo. Saka zvinotaura kuti pane njozi zvino. Hazviti ndozvitaradza kuti pane njozi. Ipapo pagara patone njozi. Takatokura isusu tichitoudzwa kunzi pane njozi ipapo. Alright, makakura muchiudzwa kunzi pane njozi. Saka connection yacho apa ndoda unyatsoitsvaga kuti yakasvika papi pekuti uyu angoti ndaona nyoka. Wati wakaita sei? naona muswe wenyoka ichi musoro chandombochiona vechi muswe ndokanobva wandimonekedza desi handichazivi ndokuti ndakapinda mvura macho asingazongoona tamuimba yakanaka nekutonha zvakanaka twaruma totakanaka totakanaka sanito wanga wakanaka. Saka wakaona nhangani kwawanga maonero ako wakaona nhanga? yongokawanda noche andombowerenga songo kanazvo wango kawanda zvaitotaura chaizvezvi ndasingatombozvinzwe. Saka maiwirirana sei palanguage apo kuti uzonge wakuda kuti upiwe mushonga? pamwe pazvandaitaura pamwoyo zvinzwa asi ndaitaura nawo asi nini zvawaitaura ndasingazvivi. Alright, saka iwe waitaura uchitendera kuti kudii? Waibvumirana here nezvazvo kutaurwa navanhu vakumva? Wanga wari kumvura kuimba yakanaka kana kuti? Alright, wakati uitei iwewe wacho? Wakakuendesa kufamily yavo asi waida kuti uitei? ndasive ndizite dati nditi chako chete chekupiwa mabhisiketsi? Alright, hati kuzvinzwa. Saka kubva ipapo ndopa usina kuzotanga kuona, waingoona zvinhu zveikoko chete. Asi kunzi tauya kutauni wazvinzi wati uri kuenda kwarisati? kutaura nani zvitonzo titi tiraenda kutauni asi kuona nandisi kumboona tazotanga kuonana. Alright, nga zvakaoma hata hazvinzwa ndozvandandida kubvunzisa kuti hausunyeka pasikuona. Alright, hata hazvinzwa vanga kadonha pachipa pasati amuka ndoti nini pandakamuendesa mupandakabva ndatora mafuta wandaputitidza poma chakatiziva pakafifenuka kudai zvafifenuka ndo pakati muri kunonoka kakubika raisi racho ndiitai muchikasika mundipe raisi racho ndidyai mabhisikiti ndirongedzere ndinodyira kumba. Akangovhara maziso akarara paaripa vatonzi nemuroro wangu rambai tete rambai musapiwe mabhisikiti rambai kudya raisi iroro varamba kutaura nonho wake iwawo tikati iwewo uri kuonei iwewe zvikanza kutaura neni asi zvaunotaura siuzvinzwa asi wakunonoka kubika raisi
pabhisikisi ndawati ndaudyira kumba. Saka zvikutaura kuti mwana wenyu atogara kumushaire njodzi kasi adatoti atorwe akatogara achitokama musaende naye maziva. akatoti anyatsotorwa imbomusiya atorwa yandi pamwe ndokuti problem ipera handiti anodzokera handiti imi mune muriza kuti atorwa aenda anodzoka anodzoka Haisi nyore basi. mukasachema bacheti anodzoka Ko ukaita anochema azvinzwa ari kusaidi anenge audzwa nani handiti ndezvenyu mega musiye katorwa ende adzoke kane mushonga because nyaya yangu pekuti yakupiwa tumasei asingapiwi mari anopiwa zvuma shuwa. Akatanga zviisirwa muhomwe kuzara homwe kuti kurafukira nekunze kudai zozara pamubhedha wangu zvuma zvekuita white. Zvikatomboza semaya nefertilizer. Ndikati haisi fertilizer bai muzera wacho chaicha wazotaura muzera fertilizer yepadenga chena top tudiki diki tu. kuti makatoona tokati mwarira Noti top. mwaya fertilizer pande Ya DS India. makazotarisa manyozo noti aiwa haisi fertilizer titone tumaburi tokuti unotogona kutopfekera fikira katambo kako kachitotendere kuti foni yangu yapera moto dai ndatokuratidzai asi inoona unecho handiti inotiratidza zviripo ndakauya yapa batiri seva saka inohaidha mau ndodzokera kupi manje yaita oto wapi morobhora nezvimadhumbe zvacho zvirimwe imomo Mazovhunira. ini ndatira ichiramba kuti Commander.